Azvanga tombomira mushe munyika yeZimbabwe panoonekwa kuti nyika yeZimbabwe panguva inoi iri kucheya the SADC Summit. Pane mashoko anopotendera zvinzi aiwa only mapresidents 4 from the SADC block inozikanwa kuti ine mapresidents anosvika 16, 17, 18 only 4 ndo vari kuuya vachiatenda. Zvashamisa vanhu zvinoonekwa kuti maleaders vatungamiri venyika vazhinji vanotuma madelegates maministers kuti endaiwo kusummit yemunyika yeZimbabwe. Panapa vakomana vanenge vachidhirowa vachiunza some of the reasons why presidents ari kusvora mutungamiri wenyika yeZimbabwe nenyika yake. Sanda masvika anobudanyira para unobva subscribe or like on the bell kuti ipinda paendo yakanzi hulu. Panapa anyora achiti why SADC presidents snubbed Zimbabwe extraordinary meeting. Zimbabwe curriculum vitae anyora achiti experience 44 years, number of presidents 2, number of field currencies 6, citizens in diaspora 5 million, unemployment 90%. References DJ Masomere. Anachiposta mapictures akanyora rimwe kuti akanzi you are now entering Zimbabwe, rimwe rakanyora rakanzi nyika inovakwa nevene vayo. Muchiona that billboard rakadonha rakakolapsa but akanzi inovakwa nevene vayo. Macho wari kanyora panapa kuona kuti this is the imbalance, azvienderani what they try to impose munyika and the outcome yavanozoburitsa zvinhu zviri diverging, azvitombosangani, azvitombonzwisisi kuti vanogozama kuita sei. Mashoko ari buda panapa tiona kuti vakomana they are slamming the ZANU-PF government vachiva vachiti vakomana that's why maleaders asi kueda kuuya kuzoungana nevamwe paThe SADC Summit just because nyika yeZimbabwe aiwa hatombozivi kuti chii zviri kutomboitika, iri kuprogressa here kana vanhu vadzokera kumashure. Tudza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, musano subscribe or like, chinotora bell icon.